kwakuchena. Ndo paakaita rekupedzisira. Achitunda ndichitunda. Ndo panobata nhumbu ipapo because pano pachinaka. Inini basa rangu randinoita nderekutengesa muiri. Kwatiri kuenda kunotengesa mabhero asi mabhero. Muiri chaiwo. But mumabasa mune marisk arimo. Ndiapi manje? Kuti unogona kuenda nemunhu. Ndichida kubuda pandakada kuti ndidaiso. Akabva aburitsa banga rake. Munomboziva kuti spam chari chairo reda kuti munhu uite hasha. Munhu ane feeling murume asingawane bonde. Murume anoita dzimwe hasha singaite. Dzidiki dzacho ndozokungoti unongoputikirwawo nekondomu zvako. Manje mune muri patouchline. Patouchline pane romance here manje. Hapana romance. Because munhu unofanira kutongoya wakazvichajira. Vanhurume takasika zvakasiyana. Kono kuti mumwe munhu anenge agarisa zveshuwa unozoti kana murume wagarisa feeling inenge iri padhuze. Kana kuti kana uchiri mupano uchidiki feeling inenge iri padhuze. Maybe kuto process yekumupfekedza condom. Ova atongorasa mbeu papo kumupfekedza condom asati aisa munobhadhasa. Zvinenge zvatopera. Imi. Anditi chawawinga kwandiri kuda kurasa mbeu. Ko vamwe vanoti mukanwa munodziya kamwe. Mukanwa miti nyore itori nani pano mukanwa. Ine maka. Mukanwa miti. But hanzvadzi taura chokwadi. Unoti usati wamboisa mukanwa. Ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane madays avanoenda kumwedzi. Madays asvika maybe abva angosvikira nemonth end. Unongoziva mari dzedu idzi tisina mari dzakawanda. Apa maybe lenders aritoda mari yerindi kana muri kuroja. Munoita sei manje baba? Zvinhu zviya unotonyatsototora kotoni rako uri mona woisa. Wotora lubu yako woisa kuti kotoni riya rinonyanya kunwa mvura yako neropa zvese. Kusanyanya kuita kunzwika strike kuti pane zviripo. Enda akanzwa kuchidziya kunenge kuchidziya ka. Anobva akasika kupedza. Ndakanzwa kuti anzi aiwa refu inorova kuchibereko inoita sei. Inogona kutotadza kuchirova ka. Kana asingagone kuishandisa. Ngatiti mimi masangana nemunhu akakubvisai umhandara. Patouchline ipapo dhuma. Ngoite uma. Nemunhu akakubvisai umhandara. Ndo baba vevanhu here akabvisa umhandara kana kuti uyu akazongoonawo nzira yachena. Ndo baba vevanhu. Masangana nawo baba vevana alright. Varudo dhiri patouchline. Mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa ichitaurwa naiye chibanda. Manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi. Right. Kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe tiri paChibanda Media muchirongwa chedu chamazuva ese chamunofarira chinonzi icho Bishu Reality Show. Ndinoziviso zvandinazvo panapa satatanga. Chekutanga ndechekuti hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV pachirongwa chinechi. Chepiri, vanyarikani onai muri kunzvimbo dzakasiyana. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona video ino yanditika tava tatongopinda muchirongwa. Hanzvadzi kana kuti atete ndingati kudii hameno. Ndoti atete, ndoti hanzvadzi, ndoti hameno, ndoti kudii. Zvese zvinoita. Zvese alright. Munoita yese. Right. Chekutanga ndoda kuzivisa kuti muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai. Handitika. Aiwa hamuchatora henyu makasununguka hamusatye. Makasununguka munatsopombonoka tinatsonzwisisa kuti zviri kuitika. Ini ndinonzi Manasi ndiri mwana kwaChibanda. Hameno kuti mimi munonzaniwo. Inini ndinonzi Tatenda Chibanda. Tatendani? Chibanda. Uri hanzvadzi yangu. Saka ndakuda kuti hanzvadzi yangu mutupo chere chi? Shava. Tazosiyana mamutupo manja. Isi tiri ana atembo mazvimba kupa. Tichibva zvedu pamurewa hapo. Ndokwadu. Iwe unobva kuChiweshe. Uno kuChiweshe kuna nana Chibanda futi. Alright. Aiwa. Variko. Alright. Munga confirm here kuti mimi basa renyu ramunoita nderei? Inini basa rangu randinoita nderekutengesa muiri. Kutengesa muiri. Chokwadi. Zvinhu zvokungoti munhu kana
uri mukati mekurarama. Zvichimbonatsoundudza kuti zvakanatsotanga sei kuzoti muzofunge business rekuti asi rekutengesa muviri wako. Ine matangira andakaita ndeyekuti ndakabva kumusha ndichiuya kuno kuKwarara kuzotsvaka basa. Ndatsvaga basa. Chakumbira kuti mutarise kusaidi kunoku. Ndokusaidi kunoku. Kwandiri kunoku exactly. Because ndokune kamera yedu kunoku. Ndatsvaga basa ndakariwana basa. Ndobva ndatanga kushanda. Ndichishanda ndobva ndatowana marriage yangu. Marriage umu mamusingaite. Mainedza. Maivava. Maivava. Saka ndobva ndabuda. Marriage muyo ndobva ndadzokera zvekubasa. Ndadzokera kubasa. Saka ndakati ndiri kuenda kuoff. Ndaenda kuoff. Ndakabva ndatanga kurwara ndiri kokoko. Murongo wangu ndobva kuti mazuva wagara kumba ita sei awandisa bheta nditsvaga hangu munhu. Ndobva ndati ndokumbira kuti ndidzokere sisi zvanzi hazvichatoiti. Bheta nditsvaga hangu mumwe. Ndobva ndati alright. Ndobva ndaudzawo friend yangu yandakaudza yainzi Melo. Zvanzi naMelo hazvina hazvo mhosva kana wakurambira kuti uwane basa izvezvizvika zvinogona kunetsa. Bheta tiite sei ini ndinoenda kupi kubasa. Unoenda kubasa kupi? Ndobvati inini ndoenda kunotengesa mabhero. Akatanga achinditenderera kuti anoita nezvei. Ndati sisi hamudo kuti ndinokutengesera here? Vanzi zvinoita but unozvigona here? Ndati ndozvigona. Ndobva anditi alright ngatitsvage mari tiende unoita sei unotengesa mabhero. Ndakatsvaga mari izvo kwatiri kuenda kunotengesa mabhero asi mabhero mwiri chaiwo. Kuti andiudze kuti bhero iri nderipika anokwanisa kundiudza. Akazotondudza tapaground kuti munin'ina wangu bhero ratanga tichitaura ndirori. Saka iwewe unofanirwa kumira necheuko. Ini ndofanirwa kumira necheuko. Ukaona munhu wako unouya uchindiudza ndokuudza kuti zvinoitwa sei. Ndati alright. Ndobva tatomira ndobva ndatowana munhu wangu zveshuwa. Chakumbira kuti mutaurire pasi mchana ikoko handitika. Ndobva ndatowana munhu wangu. Ndawana munhu wangu ndobva ndaenda sisi ndakuenda kumadhiri kuya. Zvikanzi short time $5. Akanonoka unomuwedzeresa. Ndobva ndati alright. Ndobva taenda kushort time zveshuwa munhu uya akanonoka. Ndobva ndati wedzera because mari yawandipa nguva dzere sei dzadarika. Iyo ukaziva sei unga wakaudzwa here kuti short time for example maximum is 5 minutes 10 minutes 20 minutes. Wakatongonditi ukanzwa wakurwadziwa sisazvide chete zvinenge zvatokwana. Ndobva ndati alright. Ndati ininika wedzera ndowedzera mari ndobva ndati $2. Ndobva wedzera yaita $7. Ndobva aita ndobva apedza ndobva ndabuda ndobva ndawaudza waiti kana waita unondipa mari yako ndokuchengetera. Because kunoitika zvakasiyana siyana. Ndobva ndati alright. Apa kunhu kwatiri kuitira kumusha ikoko. Iwe muri yeZimbabwe. Yenzwai nayo iri kutaurwa nehanzvadzi yangu panapa. Taimuzati pamwe matouchline ari mumadhorobha chete anzi kumusha. Just imagine kumana kuti nyika yanangepi kana kumusha kwakuita touchline. Kumusha ikoko. Ndichimupa mari ndichienda. Saka ndakamira pandanga ndakamira ndakazoona kuti uyu munhu handiri kuona uyu handisi kumunzwisisa. Ndobva ndatenderera kuseri kwemabhuku ndobva ndambomira ikoko. Ndobva ndazodzoka ndobva ndaudza kuti sisi munhu handaona uyu kwauyu handamunzwisisa. Wanofitaura iri hanzvadzi yangu chete. Zvanzi kuti kudaro here? Ndobva ndati zvanzi kana wangambodaro. Ndobva tatoshanda handina wandakazomboona weukama panzvimbo ipi iyoyoyo. Ndakashanda zveshuwa. Ndakashanda zvokuti takatanga takutotamba maraundi tiri ikoko. Tichitokandirana mari kusvika tichitotenga magrosari. But zvinhu zvakangooma kuti ungochinzi uri pachibasa ichi. Zvinotoda kushinga. Right, pazuva maigona kurova mari ini. Inini first day rangu rakaita kuti ndizonyanya kuona kuti zvinenge zvinonakidza kana kuti ndizonyanya kuzvida. Ndakakoroka $50. 50. Vanhu wangani wakapinda? Wamwe waiva wekuwedzeredza ivavo nyaya yekuwedzeredza iyoyo. Wedzeredza iyoyo. Nyaya yangu yaiwandira pakuwedzeredza ipapo. Ndobva yaiwandira mari yangu ipapo. Pamashort time apa munhu aizochema muchiwirana but aizotosvika kuti pakuwanda kana pakudarika pamari yatinenge taita sei yaanenge amboramba iyayi. Aizotoidarikidza because anenge amboramba. Ndobva ndati haisi problem. Sisi ndichivaudza sisi vachitodaro vachiti
asi usaramba uchizvijairira noona saka ndoita sei ndodzokera here kumba zvanzi mhene takashanda kusvika pakutoita magirosari okutotumira vana muchembere kumusha vasingatozoti ndiyei magirosari saka ana muchembere waiti kudii manje grosari rauya tututu vanga vasingatozoti chii ndaitongoti ndiri kushanda ndiri kuchibasa kuhausikero ende ndaitoti ndakashanda manheri iyayo ndasingafambe masikati bcause ndaiziva kuti ndogona kuzosangana nehama vabereki vachitoisa minamato kumba vachiti komborerai mwana wangu ari kushanda housegirl ari kubasa basa hawasi kuzoti basa reve ngoti ari mumba takashanda zveshuwa but mumabasa mune mariski arimo ndiapi manje kuti unogona kuenda nemunhu mawirirana zvamunenge mawirirana kuzomuti nhaiwe zvatawirirana anoti inini handinzaro zvandatotaura ndizvozvo mari yako handisi kukupa wotongoti it's okay haisi problem wosiyana naye ukada kuramba uchitaura naye mumwe ndopaanototi ukono here kuti ndine banga ini handiitirwe izvozvo bcause kuchiweshe kwakangofanana nekumazowe wokuchiweshe kwamaitira kuchiweshe alright utori nemamainiwo futi alright imimi ndiudzei matambudziko amakasangana nawo imimi natsodonongodzai musatyenyi nguva ndedzenyu inini dambudziko randakatira ndakasangana naro nderekuti munhu ndamuudza kuti nguva yakwana akabva ati handibude ndisina kupedza bcause ndabhadhara mari yangu kuti ndite sei ndipedze shungu zvinge zviri zvenguva memaurirana short time akanga aita nguva yakareba sei akanga atodarikidza ndakatongoona kuti inini akadarikidza maybe nguva yakareba sei kubvunzira wenyu tingatoti 30 minutes chaidzo akati inini handichazvirenda kutoita sei ndakurwadziwa akati haundiudze izvozvo bcause ndozvinhu zvawakasarudza kuti uri kuda saka shingirira ende ndakupa mari yangu shingirira ndakashingirira kudzamara ndatoona kuti hazvichaitoiti ndopandakamuisa kusaidhi ndichibuda kusaidhi ndichida kubuda pandakada kuti ndidaiso akabva aburitsa banga rake apa atonditi naro pagumbo rakatondikwadza pagumbo wekuudza ndopasina bcause anenge atotora kuti ini ndinozikanwa handisi munhu wemafanisi ende handide anonditanga kana unoti iwewe anouya pandiri muunze ndatoona kuti nenda kutokuonzeresa noisi beta nditosiyane nazvo bva ndatoti toronda rangu kusvika ratongoporo rega rakadaro ndoda kumbotaura nemi madzimai panhau yataurwa nehanzvadzi yangu iyi hanzvadzi yangu Chibanda mati zitanizve Tatenda zvataurwa nehanzvadzi yangu Tatenda Chibanda nyaya yekuburutsa murume asina kupedza guys ana hanzvadzi mudzimba umu asida kunyeperai munomboziva kuti spam chari chairo reda kuti munhu uite hasha munhu ane feeling murume asingawane bonde murume anoita dzimwe hasha asingaite munhu wakamuburutsa kuti bhusi asina kupedza anoita dzimwe hasha asingaite ndosaka michiona kanyika chiwana izonzi wabutsirwa banga waita sei handikukurudzira hangu kuti zvinani kuti udziwedzera mari cho kana munhu asina kuwedzera asina mari yake yekuwedzera zvinani kuti ungomusiya apedze because the moment yaunorasa mbeu iyoyo unotokufila kuti unofila comfortable ndakatoona kuti haakuburudzisa munhu kutori risk ameno vari kumateresi uko ndikunyepera uko varume vari uko handi kuzvinzwa varume vari uko futi ava especially kana nyaya dzekuti unopinda nemunhu mudheni womubata woita sei yanatsochaja paipai yachaja paipai wakufungidzira kuti wadaita sei wauda kuisova wasungirwa prey zvinopisa hasha ndosaka mizoona kanjika chimwe zvacho ka munhu anozobatwa kana chibharo because nguva dzedzi inenge yakwana zvishuwa nguva dzedzi kana ona nhengo yanatsomira chimwe chacho izvo ameno dzimwe brain dzinotomborasika kunosara ne1 shete then at the end wazoregret watopedza kuita zvinhu alright back to our story tichitaura nyaya nhau dzechiko zvi takutokanganwa futi ndakudhomokawo futi nyaya idzodzi dzekupedza kaidzodzi right ndozuva rekutanga iri ramakasangana nechallenge iyoyo imwe challenge yechi2 zvakare iyoyo ndo yandingati ndo yakatokurisisa dzimwe dzidiki dzacho handiti nzwe dzidiki dzacho dzidiki dzacho ndozokungoti unongoputikirwawo nekondomuwo zvako wotongoendawo kunozvirapisawo wega zvako ndo dzimwe dzandingatotaure nedzazvo makondomu rakamboputikira kangani rakandiputikira zvangu kakawanda tika 3
Ndoda unazonzwisisa inini. Chinoziva kuti condom riputike chii chaizvo, kuti munhu agarisa here kana kuti ra-expire kana kuti risina ku-expire asi kuti kamitiro kanoita vanhurume kakasiyana-siyana. Mumwe munhu anogona kutoita zvekutoti anotopedza, anogona kunge atori nenhengo yakatokurisa but haatokwanisi kuputisa condom, anotoita zvakanaka. Mumwe munhu anotonga atori nenhengo diki but kuita kwacho anotoita zvekuti ritoputike. Like how? Anenge achinyanya kuitisa stereki. Saka robha rakasika futi kuita sei kuomarara because rine mafuta arinaro. Saka akangopera iyayo munhukadzi wo akaoma nyama yake rokasika kuputika. Saka nyaya iripo ndeyekuti mimi manje mune muri patouchline. Patouchline pane romance here manje? Hapana romance. Because munhu unofanira kutongoya wakazvichajira. Unofanira kutoya wakachaja zvekuti tikapinda umba umo unofanira kutora nguva zvekuti tizenge takubayana nemapanga ayo. Unofanira kutongoya wakazvichajira kana kuti unogona kutadza kuuya wakachaja but paunozongotarisa munhu wauri kuda ndopano zvinotangira kuti unongotangira. Unofanira kubva yasimuka ipapo. Ngatiti maybe haina kusimuka munhu asati aita. Munoita sei? Munoibata here kuti ikasike kusimuka? Zvinotyisa because mukubata umukomo unogona kuzoitawo mistake wozvibata iwewe ndomukuzadzana zvirwere. Alright. Handikuzvinzwa. Saka zvinonetsa manje izvozvo. Imimi muchingomawana zvirwere zvepabonde izvi, kune zvipatara zvinokurapai pachena here kana kuti muri kutoburitsa mari? Zvipatara zviriko ende tinotozvitenda zvipatara izvozvo kuti zviri kutibatsira zvisingaiti. Nekuti ndikanzi ndaita siki nhasi chandinokwanisa kuita kutsvaga kadhi rangu ndotoenda kuchipatara ndotonorapwa. Arikuda kutaura ngauye pamaiki. Arikuda kutaura ngauye pamaiki anatsotaura. Urati handedu wotorapwa. Ndotorapwa ende vanototikurudzira kuti mukange maona maita zvisiri izvo kasikai kuuya kuchipatara murapwe nguva iriko. Ndosaka chipatara chinechi chakaisirwa imimi ma6 workers. Tiripanzwisisa. Tiri pashort time pai. Vanhurume takasika zvakasiyana. Kuonawo kuti mumwe munhu anenge agarisa zveshuwa unozoti kana murume wagarisa feeling inenge iri padhuze. Kana kuti kana uchiri mupano wechidiki feeling inenge iri padhuze. Maybe uto process yekumupfekedza condom. Obva atongorasa mbeu pake kumupfekedza condom asati aisa munobhadhasa. Zvinenge zvatopera. Handiti chawawinga kwandiri kuda kurasa mbeu. Chawawinga kwandiri kuda kurasa mbeu. Chaita kuti urase mbeu ndini. Mari makutotora? Ndakutotora. Ko kana chinge ndanonokesa alright. Maybe ndangorasa mbeu sandaisa mukati. Ndo munhu whoever anonokesa or 15 minutes. Kana warasa mbeu usati waisa mukati, uchidakisa mukati, wakutobhadhara futi imwe mari. Alright. Ndobva ndazononokesa manje. Unowedzera, unotopa? Saka you are not being fair. Ndakarasa mbeu sandaisa mukati, muri kuti hanzi zvavharana. Ndakanonokesa futi ndotopa. Ko imhosva yangu here, imhosva yema-feelings ako ari padhuze. Ndiye ari padhuze. Alright, ndazononokesa saka ndoda kubhadhara iye futi. Topaka, nguva dzangu dzebasa, ine ndiri pabasa, ine ndisiri kuita zverudo. Ine ndiri pabasa. Ine ndichimanzana nenguva dzebasa. Maclients anenge akandimirira kunze. Pane chandinakidza, hanzi ine ndiri pabasa, ndisiri kuita zverudo. Alright. Ine ndiri pabasa, ine ndisiri kuita zverudo. Because ndakada kuita zverudo ka. Handingawakwanise ka wese vanenge vachiti ndakuda. Mumwe anokudza kuti ndakuda, ndakutodakisa zvakadaro. Mumwe anokudza kuti ndakuda achida kuzoita mahara. Saka varume havasi kusekera kana uri pabasa. Saka alright, vandakisa zvakadaro imari nyoro vita. Nyoro inonetsa because munhu ukaona munhu akuya makundudza imimi kuti ndodakisa zvakadaro. Ndinenge ndakuimba nemi pakuita sei. Handazoti makafamba zvakaita sei kana inini ndiri pabasa rangu zvandinosangana nazvo hamuzvizivi. But alright, nyoro muno kana munhu akaofa kana even $100 kuti naiti auda nyoro. Chirwere chega, chirwere chiri easy kuchiwana ichocho. Hamuzati mambosa kana vanhu vakadaro. Because chaita kuti akuburitsire 100 chi. Ari kuzoti mari yanda kupa ishoma neya uchaburitsa kuti maybe nyoro inonaka ka inodziya ka nyoro. Inonaka hayo but inoda muridzi wayo. Inoda muridzi wayo. Saka amubvume. Nyoro inonetsa. Inonetsa because unosangana nemarisk akawanda. Alright. Ko vamwe vanoti mukanwa munodziya kamwe. Mukanwa miti nyoro itori nani pano mukanwa. Ine maka. Mukanwa miti. But hanzi adzitaura chokwadi. Unoti usati wamboisa mukanwa. Aiwa.
waziva sei kuti mukanwa muito usati waisa mukanwa? Tinongonzwa kune wakazviita wanototi ini ndakambouitisa mukanwa but ndakaita thrush. Saka unotobva watogara watosiyana nazvo. Kana pa boyfriend yako usati wamboisa mukanwa? Ndozoti kwaanenge ari anenge achiita sei? After this video unoisa boyfriend yako mukanwa, wozouya uchindiudza netest mwa. Zvinonetsa manje ngozi kwaanenge achienda kumanjika. Handizoti anenge achiita sei? Alright, aiwa ndiri kupanzwa. Ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane madays avanoenda kumwedzi. Madays asvika maybe abva angosvikira nemonth end. Unongoziva mari dzedu idzi tisina mari dzakawanda. Apa maybe lenders atoda mari yerent kana muri kuroja. Munoita sei manje baba? Zvinhu zviya unotonyatsototora kotoni rako wori mona woisa, wotora lubu yako woisa kuti kotoni riya rinonyanya kunwa mvura yako neropa zvese. Kusanyanya kuita kunzwika strike kuti pane zviripo. Ende akanzwa kuchidziya kunenge kuchidziya ka anobva akasika kupedza. Saka zvinhu zviri easy manje kuti munhurume akanzwa hiti yeye anokasika kuti kupedza. Kunyanya kurwadziwa strike semashandiro aunoita usiri kunguva. But imimi nguva yekumwedzi munotonzwa here feeling vanhukadzi? Uri ikokoko? Unotoinzwa. Ende unongochitonzwa kutoda zvisingaite. Alright. Saka unotonzwa kudarika after? Ndosaka muchinzwa zvichinzi ukapedza kuenda kunguva kurara nemunhurume unotobata pamuviri. Inyaya yekuti feeling inenge iri padhuze zvakanyanya ende miri unongochidziya zvakanyanyisa. Alright. Aiwa ndiri kupanzwa. Saka zvinhu zvinonetsa manje kuti iwewe uti hanzi inini handisi kuda because feeling yako inenge iri padhuze, miri wako unonge uchidziya. Iyo wacho akanzwa kudziya, zvinhu zvokuti kana nhumbu munoitisana. Saka unofanirwa kutokoshesa kuti ndapfeka protector here, harina kuputika here, harina kuita sei pazvinhu izvozvozvo. Ndiri kupanzwa. Vanhurume vane nhengo dzakasiyana. Kune dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imi unowanzofara dzakaita sei? Nhengo dzakasiyana siyana. Irefu yacho inogona kukura asingagone kuishandisa. Ipfupi yacho inogona kupfupika achigona kuishandisa. Saka itori right. Irefu iyo. Irefu. Ndakanzwa kuti hanzi aiwa irefu inorova kuchibereko inoita sei? Inogona kutotadza kuchirova kana asingagone kuishandisa. Because agone kuishandisa. Kuti irove chibereko inokasika inoita sei? Unoita style yakaita sei? Ite sei? Kuti ikasika kusvika kuchibereko inokasika irove chibereko. Ukakotama handii chine chiri kumashure. Ukangokotama zvinhu zvese zvinenge zviri kumashure kudai. Chinobva yatoguma chibereko. Alright. Ndambobvunza right. Paino nhengo yechirume painoguma chibereko pai munonzwa kurwadziwa, munonzwa chicha munonzwa. Kunakirwa ka. Kunakirwa. Ndio panobata nhumbu ipapo because pano pachinaka. Anondinakidza nese. Alright. Anhumbu inotobata zvipo kauzi bondi racho rine chitonaka panguva yacho. Saka imimi mune boyfriend here, permanent boyfriend? Ndinayo. Iri kuziva here kuti inoziva here ndo zvamunoita izvo? Haitozvizivi because nenda toitiza. Nenda toitiza ipapa nenda toudza kuti ndiri kuya ndienda kwefriend yangu uko ndiri kudzoka. Every day uri kuenda kwefriend uchienda bata chilaini taura chikwata sikana. Hazoita madrama taura chikwata every day munatadza kuzvibata. Aiwa, nyaya yepatachilaini kai inyaya yekuwirirana yokuti iwewe ndiri kuenda patachilaini but kana achiuya kubva kubasa akasakuudza munonetsana kuti iwewe wangoyo usina kundiudza sei. Saka anofanira kutokuudza kuti inini ndiri kuuya. Ndokuti musanetsane, ndokuti zvinhu zvenyu zvinge zvakamira zvakanaka. Saka zuva ranakaudzwa ndiri kuya kuenda patachilaini? Handiendi. But hapana kana runyere kupera kuti akazvinzwawo kuti munoenda patachilaini? Kana akazvinzwa inyaya yekuti tinenge tichida kubhalansisa. Zvikwanise zvese, zvikwanisiro ndo zvinenge zvichizoita kuti inini ndiende. Haabhadhari rendi here kana kuti mune pamba penyu? Aiwa, rendi anobhadhara. Chikafu atenge? Anotenga. Vana munavo here anoendesa kuchikoro here? Paschool fees apa.
ani pekugara kando pakakosha but pavana pa ndinenge ndichizvionera because vana ndevangu. But imamuona uri zano rakanaka maybe kuronga kamusika kuita sei zvinhu zvikuru zvando zvamukubatsirwa kuronga kamusika kwakuita sei. Ndakatombokaronga kamusika ndakatozviita but nenyaya yekuti ndakazombofirwa ndakaenda kurufu mari takashandisa ndakabloka. Unomuudza akakupa imwe capital kuti baby zvinhu zvapresa kunoko moruwa imwe capital motanga kutorwa basa zvitori muprocess. Zviropa achaona video rineri video chienda viral kai pa YouTube, pa Facebook, pa TikTok, pa platforms ese. Votakira ivapo. Alright. Ko vana vakura sei? Vana musataura nyuma zita vakura sei? Vana mwana 13 years. Nemukomana musikana? Musikana. Wese kumwacho? Musikana wese. Itu chete? 13. Atopadhuze ka atopadhuze kuita mukadzi ka. Mazoti mimi dhuma naye patouchline. Ai musikana asi mukomana. Musikana? Ndosandi muchamadhuma naye patouchline achida kukechesoka. Azviti. Azviti nema. Azvitoita. Imi hamusi mwana umwe. Aiwa nditode kuzviona ndosaka mai wangu asingazvizivi. Baji wakutozviziva manje. Aiwa avazvizivi. Warogara mai wangu vanogara kumusha. Kumusha. Alright. Tukupanzwa. Ngatiti mimi masangana nemunhu akakubvisai umhandara. Patouchline ipapo dhuma. Nemunhu akakubvisai umhandara. Ndo baba vevana here akabvisa umhandara kana kuti uyu akazongoonawo nzira yachena? Ndo baba vevana. Masangana nawo baba vevana alright. Varudo dhiri patouchline. Handitode kuti watozvizive futi. Because hazvitomire zvakanaka. Because vanonga kuzoti vana vangu kuvadzidzise saka zvinhu zvekutoti handitode kuti vazvizive. Vana vacho handitode kuti vazvizive futi. Right. Karo kwakwa makasangana naye imimi. Paripoona muzwa murume baba vevana hasi munhu hasi mwana mudiki. Akatongokuonai kana na 9 o'clock na 8 o'clock makaminura muri patouchline. Vanotoziva kutoti muri patouchline. Masangana nawo kudaro ipapapo munovabhadharisa here? Kana tasangana tongoita zviripo tongobhadharisana. Because ndiri pabasa ke. Iye akambobvisa umhandara mahara. Akakupai vana tumahara moti mubhadharisa chi. Aiwa. Inyaya yekuti taiwirirana ka. Rudo ka. Apa pana rudo wakapera kudhara. Wakapera. But mabatanidzwa nevana ka rokapera but vana obviously ka mwana akarwara munozotongosangana kuchipatara. Kusangana kuchipatara imomo ndo mviro dzacho. Tosangana but hapana pandingati ndozomuta ndrowe mahara azviti. Ko vana vake vanodyi. Havabhadhari maintenance. Aiwa habhadhari. But already maintenance abhadhari maybe anombounzawo here chikafu iye. Haana chaanoita ndozviitira ndega. Rimwe bhatiri riri mumotikari panenge nawo. Munozviitira mega. Sei asingabhadhari? Munozoti vanhu kana mangopesana munhu zvinonetsa kuti munhu aramba achiti anokusapota iwe usiri pari. Aiwa mutemo wedu muZimbabwe munomu unoti iwo kana mwana achiri pasi pemakore 18 unobvumidza kuti mwana agare nemudzimai munhu wechikadzi uye zvakare murume unomanikidzwa kumaintaina vana vako. Kana ukatadza kumaintaina munoenda kumaintenance mopota muchiudzwa kunzi every month ega akupei mari yakati. Munodi kutora matanhi aya? Handisati hangu ndamaita. But nditori neshuviro yekuti achengetewo vana vake. Ndozvandiri kukuudzai. No, hamutange nekuenda kumaintenance kaini. Hamutange nekuenda ikoko. Munotaura naye face to face. Ona vana vakura, vana vada kudya vanoenda kuchikoro. Handiti ka anongoti alright. Pota uchitipa mari yakati. Kana aramba motorowo hama dzake dzepedyo. Vakoma vanin'ina vamai. Onai ka vana vakura. Baba vevana vasida kusapota vana vavo. Kana waramba izvezvo mozoenda kumatanho emaintenance. Chakakosha kuti muve munotaurirana pakutanga imini. Advice handiri kutokupa iwe. Ndizvo. Ameno muchaita sei baba? Tichaita kuti titi. Kana kuti mari iri kukwana patouchline vari kubhadhara. Mari hai. Munenge mambohodha here? Mari haikwani.
Haikwane mari. Ikwana muri kuhodha kupi? Handiti tichida kugeza. Sai tichidawo kudya. Wakatenga sipo sipo. Wakatenga sipo yakadai inopedza sipo 2 kana unopedza kana mwedzi wese. Chete isu vanhu vechirume hatinyanyi kugeza yedu saka unopedza kana 3 months. Imi vanhu vechikadzi maybe kagodeke sipo kadai so anopera kana 1 week because handizvo zvazvo but hazvitongobudi. Riripo rimwe zuva ramakafadzwa ramakakechwa imimi pamafadzwa kana riripo zuva iri chii chakaitika? Zuva randingati ndakafara zvangu ininika nderekuti inini ndakacheja munhu mari yenight. Ndamucheja mari yenight. Bhatiri ro harina motero. Ndakamuti 20. Bhatiri riri mota rona. Riri mota. Alright. Iro harina moto right. Achimomira right. Harina moto. Esa atoperesa. Iro nechiro. Iro nechiro roda kuchipisa nechi. Ratsuka asiya rontorova, kana tsuka rontorova. Wezura harina moto. Ko iro nechiro. Iro. Tada kutopedza rinorova kana ratsuka rinorova. Wezara kutopedza. Riripo here rimwe zuva ramunoti aiwa zuva iri ndakafadzwa muri mubasa renyu kana makafadzwa ritaurei uye chii chakanga chaitika? Inyaya yekuti zuva riripo ende nanhasi ndotogara ndichizviseka nezuva iroro. Ndakatora munhu wangu yenight ndobva ndamuti $20 ndobva tatowirirana ndobva taenda kunorara. Saka pese apa aita asingapedzi achiita asingapedzi kwakuchena ndopaakaita rekupedzisira achitunda ndichitundawo. Ndobva toti wandishamisa. Handichati sei handichakupe 20 rega ndichikupe $30 because waita zvinhu zvandifadza. Kana nino ndakabva ndavanzwa kufara because akabva ndiwedzera mari zvanga ndisingafungidziri. Alright, nyaya iripo ndeyekuti iye akafara kuti makatundirana panguva imwe chete. Anga asingatarisiri kuti ndichapedzawo. Anga achingoti pamwe ndezvebasa. But ndainyatsonzwa kuti apa ndiri kushandwa zveshuwa shuwa. Ene ndaishandwa. Ndo zuva rekutanga. Kana riripo rimwe rechipiri zvakare? Aiwa ndiro chete iroro. Aiwa tiri kupanzwa. Ameno kurudziro yamungade kupa kune vechidiki kana kuti vamwe vari muindustry menyu ndeyekuti kudii? Yandinonyanya kupa kune vechidiki ndeyekuti musangoti munhu ukashaya chekuita wakutoti regai ndiende kubhawa kana kuti regai nditsvage kuti ndoita sei nenzira dzekushandisa muviri. Inzira iri riski muupenyu because unosangana nezvakasiyana siyana. Saka zvekuti munhu ungatongoti uri mumereji utongoti ndanetswa wakuenda kubhawa hazvishandi. Unongoti uri mumereji mako makanakisisa murume anenge achikushusha hongu but anogona kunge achikushusha asingakuhurire usingamuhurire but unogona kungotadza kunzwisana padiki diki iwe ufunga kuti kandiende kubhawa. Kubhawa ikoko uchasangana nezvirwere. Murume haana kuzoti iwe wakaenda kubhawa achada kudzokerana newe uchasvika uchimupa chirwere. Zvinhu zvisina kunaka. Kana uri mumba shingirira mumba. Kana kuti nyangwe ukabuda hako mumba imomo usafunge pfungwa dzokuenda kubhawa. Pfungwa dzako ngadzifunge kuti inini bheta nditsvage basa riri nani pane rekuenda kubhawa. Hazviiti. Kune vari mumba ngavachengete dzimba dzavo. Kune vana vadiki ngavadzidze kushanda woregera futi kuenda kupi kumabhawa. Because kubhawa unosangana nezvakawanda wanda. Unogona kungobayiwa nebanga uriko kubhawa ikoko uchiti uri kutsvaga mari pamwe usati wane mwana watofa zvakadaro watofiririra. Saka zvinhu zvisina kunaka. Aiwa tiri kupanzwa mhuri yeZimbabwe nguva dzedu dzashata. Kana muda kuti hanzvadzi yangu Chibanda adzoke zvakare like the video, share the video uye motiudzawo zvamunofunga mucomment section. Handitika chirongwa chinechi chicharamba chichiuya musi wechipiri wega wega nenguva dza10 AM uye zvakare nemusi weFriday wega wega nenguva dza10 AM. Ini ndinonzi Manasi ndiri mwana kwaChibanda. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.